nakudze ma-elections aiwa dzatozokura moto. Noda kuti kuSouth Africa aiwa koitika makunun'unu maudza moyo chaiwo aiwa apo panoonekwa kuti system aiwa ye-IEC inova electoral board yeSouth Africa aiwa inocrasha yoluza everything. Aiwa sanapinda mashoko abuda sekunyogwa paitwa pano pa news hogs nokuti ibva wasubscribe wolike utina on the bell icon. Ndotovanonyera vachiti the system capturing South Africa's elections results run by the Independent Electoral Commission IEC temporarily crashed this morning with the IEC dashboard going blank and showing nothing. This might be a technical error or a serious problem which raises fear of manipulation during fresh updates. Ndo mashoko ane achibuda panapa achitaugwa nethe news hogs ndobva vabuditsa picture rakanzi results dashboard ranyatsa kuti 0%. Aiwa chimbotudze mafungiro enyu noti kudi pamusoro penhau dzema-elections emuno muSouthern Africa. Aiwa nhau dzema-elections dzichatonetsa, nhau dzema-elections aiwa dzichatotemesa vanhu musoro. Chimbotudze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro penhau iyi. Pindai mucomment section medu, musakanganwa kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.